Mastreets social media mani nosikora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei aiwo kusadzichaura kungonyararawo hangu semunhu mukuru but ndinechitodziona ende kusadzitaura zvinoti handina kodzero yekudzitaura nekudzisvitsa kwamuri but listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell, kuitira kuti every time patino upload my videos patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Also, don't forget to like and share this video I'm making today. Yeah, and ripa road ndosa murunzwa noise motokari nechi. Also tida kutenda zvakanyanya vasaura vedu the Fit and Go iwo vanoramba vachititsigira kuti gadzira motokari kuitira kuti kufamba kuve nyore. Vasaura vedu vanodhila zvakanyanya ne suspension yemotokari, so suspension parts vanawo ese amungada emotokari dzese. So zvakare vanotanga vatesta motokari yenyu kucheka kuti motokari yakafa zvipi, muwana maspezi ipapo, vana makanika vane unyanzvi vari approved varipo zvakare. Ne 3D wheel alignment tinoita zvakare, ma steering racks tinawo zvakare. Zvamunongoita kusvika pane Fit and Go. Fit and Go yamunemaona beat kuna Samura Macheo kana kuti munaka Gui pa number 48, munoiwana zvakare ipapo. Zvava zvatofamba zvakanaka. Nyaya ndauya nayo ndiya Prophet Passion Java 2 days ago akataura chiprofita, according to him chiprofita chekuti Nelson Chamisa achafa. Asiri ndadaro, aiwa advocate Nelson Chamisa vari kunzi na Prophet Passion Java vachafa, ndofunga posta icho ndanderiri rakaitwa pa Facebook. Again, go and check for yourself pa page ra Passion Java, iripo nyaya iyo nanhasi. So amenoti munofungeiwo nezvazvo, muprofita vari kuprofita nezvekufa kwemutungamiri weopposition party anwa ivo va Nelson Chamisa. So amenoti, what do you think about this video I'm making today? Also, tazoona umwe anonzi Prophet Melontika, I think ndiye, but pana pane zita riri kushandisiwa kuchinzi iye Passion Java wacho ndiye achatofa. So botosha kutoti maprofita wa izwi ramwari racho ari kuritorera kupi chaiko chaiko, ritorerwa kupi? Bachazonyanyo nakidza nechekuti baba Harare, mweza kuti baba Harare vane before ravo ratinogona kufunga kuti iserious here kana kuti kutamba na Passion Java. Vane post yavo iyi, zviverengerei postiwo yababa Harare iyo, vari kutsigira kuti dai muchikomana chaenda azvinhu zvacho unobva watosha kuti zvizviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hamenoti munozviona sei, munofungewo nezvemapost awa akaitwa nevatatu ava? Munofungeiwo nezvemapost awa? Ngatinyorei comment section kuti what do you think about mapost akaitwa nevatatu. Chimirai kunditsura tsura kuti angu azvinawo kufita chichi. Ukangona uchidaro uchiitika kureva kuti you don't know me. Inini ndakatoita mukurumbira nekuda kwezim celeb gossip, handiti? So ukaona uchiti angu chichi, shut up yako, keep quiet. From Uncle Zain, the only Zim Uncle, for now, chichi, much love.